Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakururai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello muri sei mukoma Nashi, please can you hide my identity. Pane umwe munhu akambonyora post yake achiti iye aiita zvemadrugs. Please ndiri kudawo connection yezvekutakura madrugs awa. Kana muchitya kuisa mucomment section, please inbox mukoma Nashi. I really need a lot of money for my father's treatment. I can't let him die. I'll do anything, even if it means kuti ndinofanira kutoacta even pornography. I'm willing to do it. I just don't have connection at the moment. Please, if you have any information, please share. Iyi ndiyo nyaya yatakatumiriwa nemwanasikana. Zvakangooma hazvo. Kana kuine anenge achida kubatsira mwanasikana uyu, please inbox me so that we can help out this girl asazopinda mune zvinhu izvi zvaari kuda kuti ari kuda kuita. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashi, can you hide my identity? Inini ndaitawo dambudziko mumarriage mangu zvekuti ndava kutofunga kuti zviri nani kuti ndingosiya imba nenhau yekuti murume wangu akaita girlfriend muna 2020 akabva abva pataigara akanogara negirlfriend for 3 months ndokubva azodzoka ende akandisiya ndiine mwana mucheche ane 3 months. Ndikabva ndatanga kushanda ndichisiya mwana wangu crash. Paakazodzoka haana kana kumbogara aita sorry kwandiri kana kuti kudii. Inini ndikabva ndangosiyana hangu nazvo. Tikabva tagara kusvika last year 2022 ndipo paakabva atanga futi kusarara mumba achiuya paanodira. Ndikabva ndanyarara kusvika iye aiga azongoneta. Saka inini problem ndiri kutadza kumuregerera mumwoyo wangu nenhau yekuti mwoyo wangu wakasviba, handidi kana kunyepa. Chero feeling naye handichisina. Tine vana 8 years tiri tose. Ini kuti ndikwanise kumuregerera ndiri kunzwa mumwoyo mangu kuti kana ndikaparadzana naye ndiko kuti ndikwanise kumuregerera. Ndiri kudawo mazano kubva kune vamwe. Mundiudzewo kana mukazoposta ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. That was a message yakabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello, can you hide my identity? Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndine mufesi wangu wandaidanana naye. So taironga zvinhu zvedu zvainge zvakanaka ende tainge tiri vanhu vekuti taigara tichinzwisisana pakuronga kwedu. So nerimwe zuva ndakazonyengwawo neumwe mufesi. Handitozivi kuti nhamba dzangu ainge akadziwana kupi. So ndakabva ndatorawo mascreenshot ndokubva ndasendera umwe wangu kuti ko ndiyani munhu uyu, nekuti akambondinyenga neimwe nhamba achida kuona brain dzangu. Saka ndakabva ndangofunga kuti ndiye ainge azviita zvekare. So akabva anditi finally you got a buyer, nekuti unozvimaketa kufacebook. Iye haadi kuti ndiposte mapictures angu kufacebook. Saka inini ndakabva ndaposta. Asi kuposta kwandainge ndaita mapictures angu kufacebook, it was because ndainge ndakatsamwa. Iye akabva atondiudza kuti handichadi nekuti handiteerere. Apa inini mukomana wangu ndinomuda zvisingaiti. Ndoitawo sei kuti iye akwanise kundinzwisisawo. Apa taitoronga zvekuroorana muna Mei. Veduwe izvezvi ndiri kurwadziwa, kana kurara handisi kurara, kana kudya kutouyawo pano ndiri kutsvakawo help kubva kwamuri. I know kuti vamwe muchataura zvamunoda, but I am seeking for help. Notify me when you have posted. Iyi ndiyo nyaya yakabva kune mwanasikana. Let us help her out in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashi, can you please post for me as Haiti? Inini ndauyawo nesecret iri kuchengetedzwa mumhuri. Ndiri kutsvakawo advice kubvawo kune vateereri venyu. Chiri kuitika ndechekuti pane mwana wemwana wangu anova muzukuru wangu ari kubudirwa, ende kana achibudirwa munhu wacho ari kubuda achiti iye akaurawa naamai vangu. Saka my brothers and my sisters including amai vangu havasi kuda kuti tinge tichizivisa other family members pane zviri kuitika pamwana wemwana wangu uyu. Ininiwo ndatova confused kuti ndoita sei, because I've been trying to comfort mwana wangu, but iye ava kuti baba muri kundiregerera. Ko madii mamboita kuti tifambe nemwana wangu uyu tinzwe kuti ko munhu uyu ari kubudira pamwana wangu. Zvii zvakanyatsokuitika.
asi other family members vanova vaning'ina vangu namama vari kuramba kuti tinge tichifamba. Inini ndiri murume ane makore 50, upenyu hwangu hwasvika pakuoma nekuda kwekuti amai vangu ivo vari kurakidza kuti vainge vari munhu wekuti vainge vachibata-bata before vazotendeuka. Isusu takangozvarirwawo muchechi, hatina kana gona ratinoziva, but pane imwe family history yataimbonzwa kuti amai vainge vari munhu aibata-bata. Hanzi vakazotosvika pakupisiswa machira neumwe pastor, hanzi asi vakaita zvekumanikidzwa kupisa machira iwawo. Mamwe acho machira, dzimwe hama dzaiti amai venyu pane machira avakawandisa, but kuti amai vakwanise kududza vanoramba. Mukada kuramba muchingovabvunza vanobva vati mava kutondinetsa, kazi muri kuda kundiuraya here nestress. But ivo vane nguva yekuti vanombotaura kuti handaimbova nemamwe machira awa akasiyiwa nababa venyu, vainge vachimashandisa pabhizinesi ravo neimwe tsvimbo. Tikavabvunza kuti saka mama zvinhu izvi makazozvisa kupi, ivo vanongoti baba venyu pavakafa vakasiya vandiudza kuti ndiende ndinozviyeredza nemvura, inini handichatomborangariri kuti rukova rwacho rwandakaenda nderwupi. Nhai veduwe, zvinoitika here izvozvo kuti munhu anoenda onoyeredza machira obva akanganwa kuti akamayeredza nerukova rwupi? Mukoma, tiri kutotsvakawo help, nekuti zvaizvezvi mwana wemwana wangu uyu mwana mudiki, but anoti kana akatanga kubudirwa anotanga kutaura kuti inini ndiri musikana ane 21 years, ndauyawo pano kuzoba mengo, ndabva ndabatwa nagogo ndichiba mengo. Gogo vabva vanditi itira weti pasi, pandapedza kuita weti gogo vabva vati nokora ivhu repawaitira weti uise muchiplastic umu. Ndabva ndaisa ivhu riya ndikapa gogo, ndikabva ndazotanga kupenga. Mwana wangu nemudzimai wake vainge vachigara kuSouth Africa, saka pavakaona kuti mwana wavo ndizvo zvaainge ava kuita, vakabva vangouya vakati baba, isuwo hatina kwekuti tinokwanisa kutizira, tichagara nemwana uyu kusvika ava right. Iniwo kuti ndikwanise kuvabatsira handitombozivi kuti ndotangirawo papi. Dzimwe nguva muzukuru wangu uyu akatanga kubudirwa, ane rimwe izwi raanenge achitaura naro rinosvika kuhararwa chaiko. Pamwe tinokwanisa kunzwa kuti inzwi rava kutaura inzwi rababa vedu, but zvacho zvavanenge vachida kutaura hazvinyatsokubuda zvakanaka-naka, nhau yekuti vanobuda vachiita sekunge vari kurwidzana neumwe munhu. Munhu uya anenge achitaura kuti iwewe shuwa ungandiurayira mombe yangu yawakaba here. Please mukomanashi, ndiri kukumbirawo rubatsiro. Ininiwo handisi munhu wekuti akambogara atsika pamba pen'anga kana pamasowe zvake. Ndiri munhu anongozvinamatira ari pamba pake. Naizvezvi vana vangu ndiri kupota ndichiita maservices navo tichinamata pose pari kubudirwa mwana uyu, but situation yacho mukoma haisi kuchinja. Kunyangwe mwana wangu uyu mukomana, I feel kuti mumwoyo make ane kakundiblema kaari kuita, but inini handina kana gona randakambogara ndabata. Kana vari amai vangu vakangouya kumba kwangu kamwe chete pakasvika muzukuru wangu uyu, pavakangoona mwana uyu achitaura zvaaitaura, ivo vakabva vati ndava kudzokera kumusha kwangu. Kana muchida kutaura neni kana kundigadza matare, muchandigadza matare enyu ndiri pamusha pangu ende hama dzangu dziripo. Iniwo handichazivi chekuita nenhau yekuti wanguwo mwana akatarisana neni, iniwo ndakatarisanawo naamai vangu, asi ivo vari kuti hatifanire kunge tichizivisa hama pane zvese izvi zviri kuitika. Ende vaning'ina vangu ivo vari kusapotana nezvese zviri kutaurwa naamai vangu. Ndiri kukumbirawo maadvices kuti apa ndopafambisawo sei, ndongosuma here hama kuti ndizvo zviri kuitika pamuzukuru wangu. Ndatenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Ngativapangeiwo mazano mucomment section, zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, inini ndiri kudanana nemurume wemunhu, asi ndakazoona mukadzi wake. Ndiri musikana ane mwana wake ende ndinozvishandira. Ndanga ndichigara ndiri ndega, then ndakabva ndasangana neumwe mufesi uyu anonzi Diva ende ndiro zita rake. Zveshuwa akanaka pachiso, but little did I know kuti iye ainge achindinyepera. Takadanana kwe2 months, then kumba kwake inini ndainge ndisingaende, asi ndakazoendako ndokunoona kuti everything zvainge zvakarongeka, but zvakandinetsa kuti how come munhu uyu anogara ari ega, haana mukadzi, but mumba make makarongeka. Pandakamubvunza iye akabva andiudza kuti sezvo iye ari munhu wekuti anoyera moyo, hanzi vana dhewa vanhu vakarongeka panhau dzesmart. Saka ndakabva ndangomubhilivha zvangu
vangu, but mumba make mainge muine imwe wardrobe yekuti ndakatoshamisika kuti wardrobe iyi iwardrobe ingatengwa nemunhurume here. But ndakasecha muwardrobe muya ndikaona kuti mainge musina kana hembe dzechikadzi. Ndakazama kutsvaka ini hangu ndaizivei kuti pese pandaenda kumba kwake aiburitsa hembe dzese dzemudzimai wake obva adziisa munext door. Saka iye Diva uyu rumu yake yairenta iri mukati mumain house, saka maloja acho ane madhoo akangotarisana. Saka pane rimwe zuva randakaenda kumba kwake ndikanorara ikoko, then iye mangwana makuseni ndokubva amuka akaenda kubasa. Saka ameno kuti chii chakangoitikawo, mudhoo rainge riri opposite rakatarisana nerinorentwa naDiva, murume weimomo akabva atanga kudanidzira achiti pane nyoka yainge yapinda mumba make. Saka vanhu vakabva vatanga kumubatsira, tainge tichiburitsa zvinhu zvose zvainge zviri mumba make tichitsvaka nyoka iya. Saka inini pandainge ndakasumudza rimwe washing basket ndakabva ndaona rimwe photo album, ndokubva ndanovhura photo album riya wanike ingawani ndiDiva nemhuri yake. Ndakavhura maphotos aya ndikaenda kuseni ndikatanga kuchema. Ndichichema kudaro mwana walandlord akabva andiona akandibvunza kuti ko muri kuchemei. Ndakabva ndamurakidza photo album riya, iye ndokutotanga kuseka. Ndizvo zvinhu zvakazonyanya kundirwadza because akabva atanga kundiudza nhoroondo yose achinditi Diva ndiwo unhu hwake, ane vakadzi vakawandisa vaagara navo, but wake mukadzi chaiye ari kumusha. Ndakarwadziwa zvisingaiti, ndikabva ndaudza hanzvadzi yangu yakabva yanditi mumba imomo munei. Ndakabva ndamuudza kuti iye Diva since achiita zvekugadzira malaptops nemafoni, mumba make munogara makazara malaptop nemafoni. Hanzvadzi yangu yakabva yanditi it's fine, regai titsvake motikari, kana iye asipo ndikuda kuti utute everything chiri mumba imomo, tichazokubatsira. Ndakazongotaimira iye Diva aenda kubasa, ende musi iwowo hamene kuti chii chakaitika, maloja ndakazongotaimira iye Diva asipo, ende kana Mwari vari kusaidi kwako, maloja ose musi iwowo painge pasina kana munhu, ndainge ndiri ndega. Mukoma vangu vakabva vauya neimwe pickup takaloda, ende atina kana chinhu chatakasiya. Zvinhu zvatakangosiya zvainge zvingori zvimangwenjere. Diva akazondifonera usiku achipopota achiti ko uri kupi. Ndakangopa hanzvadzi yangu foni ndokubva vataura naye, vakabva vati mukwasha, handiti wedu mwana wakamushandisa uchimunyepera kuti iwewe hauna mukadzi. Saka pazvinhu zvatatora tafana kubata takamirira kuti iwewe uye kuzoroora mwana wedu uyu, wobva wamuisa pabarika riri official. Nanhasi iye Diva haana kana kuzombogara afona zvekare. Mafoni, malaptop, fridge yainge ine water dispenser, 4-plate stove, gas stove, zvese ndakatengesa neTV. Ndokubva ndaaplya passport, mari yainge yasara pakazobuda passport ndokubva ndakwira ndikaenda kumesina ndikanozvihodhera hembe dzangu, ende zvinoitawo Mwari hembe dziya dzakabva dzafamba zvisingaiti. Ndikabva ndatonoodha dzimwe hembe, nanhasi ndizvo zvandinongoita zvekupota ndichinohodha hembe kumesina. Diva, kana wakateerera ndoda kungokuudza kuti matsotsi haagerani. Vedare iyi ndiyo nyaya yandakareceiva kubva kuna Haidi yahanzi mujolo the pandemic zveshuwa. Nyaya dzacho kana dzichingoda ngopinda musi iwo dzinopinda dzakangofanana. Inzwaiwo voice note iri randatumirwa. Halo mukomanashi, makadii zvenyu? Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muhaide ID yangu zvese nenhamba dzangu. Mukomanashi, ndine nyaya yandiri kuda kutaura pano, yandoda kuyambira mumwe mukadzi anonzi My Treasure. My Treasure ava vari kudanana nemurume wemuridzi. My Treasure murume wavanodanana naye, handichataura zita remurume uyu asi ndotaura pakambani yemurume uyu. 8 Amai Treasure vanogara muraini Amai Treasure vari kuita hunhu hwekunorara kumba kwemukadzi uyu nemurume uyu. Mukadzi wemurume uyu ari kuSouth Africa, ndokwaanosenza, vachisimudzira bhizinesi ravo kuti riite. Muri iyi takaiziva kare ichiri diki, vasina kana chavainacho kudzimara nezvinhu zvese zvapo. Amai Treasure, siyanai nemurume wemuridzi. Amai Treasure, muri kuenda muchinopinda mumba memumwe mukadzi, muchibata mapoto emumwe mukadzi nestovhu yemumwe mukadzi, muchikwira pamubhedha pemumwe mukadzi, muchifuga magumbeze emumwe mukadzi. Amai Treasure, tiri kukupai warning, tiri vanhu vemunharaunda imomo mamunogara muraini rechechi yeRoma.
Amai treasure siyai unhu wamuri kuita. Muri kuzvisikira moto muziso mai treasure. Mukadzi wemurume uyu hatisati tamuudza, asi tiri kukuudzai kuti mai treasure siyai zvamuri kuita. Muri kuzvisikira moto muziso mai treasure. Siyanei nemurume wemuridzi. Kana mada murume wemuridzi, chamunonopindira mumba memuridzi chii mai treasure? Muchinorara mumba imomo usiku hwese. Hamunyari mwana mukomana ari imomo here mai treasure? Mwana mukomana kana muchimuona munenge muchiti mwana wanyu, munenge muchiti chii chemumba imomo? Mai treasure nyarai. Newe murume wacho iwe muridzi wefletcher gaming, nyara. Ende ndichatumira vese vanoita zvema-secrets and confession kuti message yoyi isvike kuna mai treasure. Maita basa mukomanashi, chinjai voice rangu. Ndo message yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava vedu wezvakangoma hazvo. Please tell me what you feel in the comment section. Vedare ndoda kungokuzivisai kuti I want to thank vamwe sisi vari ku UK vakakwanisa kuti tumirawo a donation ndokubva taenda tikanotengawo huku dzanga dzakati one day tikabva tapa vamwe mukoma vakambotumira confession yavo panapa and vainge vanditumira message vakati mukoma nachi ndawana basa reusecurity guard but izvezvi ndava ne3 days ndisina kana kumboisa chinonzi sadza mumuromo mangu vachiti mukoma nachi zvaizvezvi ndinokwanisa kunonga sweet ndikadya bozi ndiri kunzwa kuda kutowira pasi nenzara. Then I told this sister who's in the UK and vakabva vatumira mari tikaenda tikanotenga chikafu tikabva tapa mukoma ava and he was so happy. So sisi ava vane channel yavo. Please, I was asking kuti for the support that she gave kuna mukoma ava ndikuvatengera chikafu. Please let us give her support by subscribing to her channel. Channel yavo inonzi ndini uyo pacha pa immigration. I will put the links in the comment section. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.